Regai ndibatsirane nemi youth vanangu. Ndafunga kuti zvakanaka kuti vanhu vechikuru timboitawo tichitaura kuti kana monzwa meseji mova nenhoroondo yekwakabva nyika. Hongu, history iriko yamunoverenga, but tiriko takabva muhistory macho, tichiri kuexista, tinoziva practical yakanga iri paground. Ini 1980 nyika ichiuya, tichitora nyika, ndakanga ndine 18 years dzekuberekwa. Rimumo vamwe vakaenda paairport kunotambira VaMugabe vachibva kuMozambique, vakapfeka masafari suit ava vaipfeka naSamora Machel. Paairport pakanga pakazara, kuzara kunge vanhu vakachapinda mudzimba dzemuHatfield vachitambira Mugabe, tichiimba "Bereka sabhuti ende chauya chauya". Jongwe rakakunda, maelections akaitwa, Mugabe akatonga. Regai nditi makore iwaya andiri kutaura nezvawo, taigara munyika yakanaka. We're living in a beautiful country, country of milk and honey. Inini pano pandiri kutaura, ndiri kutaura zviri kuti ndakaexperienza kunaka kweZimbabwe ichiri Rhodesia nemakore ekutanga yaakunzi Zimbabwe. Mataigara, mvura dzichibuda mumapombi, tichiflasha tsvina ichienda, patainwa tidzi nemukaka, tichidya nyama, mbatya dzaiva affordable. Guta rinonzi Harare raityisa kutarisa iro, though raive nemarestrictions ekunzi First Street haifambwe, but maityisa kutarisa, tichishandisa maomnibus matsvuku akanga akachipa, akawanda kusingaite, maqueues akwaya. Patakagamuchira ZANU ichipinda mupower, hatina kuziva kuti tatotengesa mombe tichirapisa dhongi. Nyika yakatanga kudonha mumeso edu takatarisa. Ini pandiri pano, during Smith regime, baba vangu vakagona kundiendesa paboarding school, grade 1 to form 4. Ndikadzidza paboarding school kusvika ndapedza chikoro. Asi nyika yakatanga kudonha zvishoma nezvishoma takatarisa. Vanhu vese vakauya vachipinda mubhawa, vana Morisi Nyagumbo, vana Shamuyarira, vana, hapana akanga ane chinhu chaanacho. Vakatanga kufidha matumbo avo kuti vakure, ndokubva vaona kuti vanhu vari kusvinura zvishoma nezvishoma. Ndipo pavakatanga kudyara mbeu yekupandukirana muvana veZimbabwe, ndokubva machiona kuti kana maelections asvika, vanodzoka kwamuri. Vamboita 5 years musingavazive, vouya voswokutaurirai nerurimi runotapira. Maakupiwa tuhupfu, maakupiwa tumainputs twekurimisa, mayouth maakutengwa nemari kuti mipandukirane pachenyu, kuti varambe vari mupower, vagadzirire generation yerudzi rwavo upfumi. Already those people are rich. They are now doing it for the generation yemhuri yavo iri kutevera, vana vavo, vana vevana vavo. Vanhu vaiva neupfumi munyika nekunze. Izvi ndiri kutaurira youth kuti inzwe. Mwana weZimbabwe kubva pa18 years kusvika pa35 years, ndoda kuti usvinudze pfungwa dzako. Vane rudo rudzirwa vanouya kwamuri kana maelections aakuitwa chete. Ini ndiri kutaura pano nemhaka yekuti ndiri mbuya vane mwoyo une shungu. Ndakashandira musangano zvamuri kuita imi kudai so. Ndakashandira musangano. Hondo yeminda yemasvosve ndakairwa ini, hondo yeminda, tichirara tiri mapurazi evarungu, tatutwa nemarori, tosvika papurazi yemurungu, totora mombe yemurungu yourayiwa. Toimba gedhi pagedhi pake, toimba usiku hwese. Kana akaoma musoro murungu, munopedza 2 weeks murimo muchitamba kongonya, asingabude gedhi nemhuri yake, kusvika aita give up, ooneka, otora karavhani yake nemhuri yake kana newhatever chaanacho, kana karori, obuda oenda. Achingobuda, isusu taakuiswa marori, "Dzokerai kwamakabva." What have you benefited? Tadya nyama chete nesadza ipapo. Next week unonzwa kunzi, "A ah, yaana nhingi, yaana Katsiru, ndiye wataishanda naye." Katsiru, kana muchimuzivawo, Marondera, taishanda naKundiona weYuma Institute, tichibvisa vanhu muminda, tichibvisa vanhu mumapurazi, tichivhurira vacant vakuru kuti vapinde dzimba dzevarungu dzakanaka. Isu takabvapo, hatina kana chimwe chetosvika. Hondo yemunda yapera, wakunorejesta munda kwaDA, waipiwa kasango kakati ndondondo kokuti haugone kana kukagobora, kana mari yacho hauhune kutanga kuisa chidhina ipapo. Vakatora dzimba dzine magetsi, dzakanaka kudhara, nefurniture, nematractor, nemaharvest and everything. Muri kufirei, vana veZimbabwe? Kutumwa neZANU PF kupandukira hama dzenyu. Svinura, mwana weZimbabwe, svinura. Youth yanhasi, tarisa kuri kuenda nyika. Kana nguva ino yatiri yasvika, ndopavanokutsvagai, moswera muri toitoi murodhi, nokuti mapiwa 50 USA, nokuti matengerwa kirango inouraya utano. Momhanya kunouraya hama dzenyu, momhanya kunopisa misha yehama dzenyu. Makambozvifungawo here kuti kosei kana maelections asvika, vasingauyiwo nevana vavo kuti, "Takupai youth yangu iyi, fambai naye murodhi, muite basa"? Pamuri kuzviita, vavo vana vakabharafuwo vari kuona TV. 2008, kwandinobva kumusha kwaManicaland uko kwakafiwa vadikani. Mwana womunhu kupanduka kuita mhuka, kuisa muururo mumoto, wotsuka, wobvisisa murume mukuru bhurugwa, womuisa muururo kumaprivate parts, munhu achifa takatarisa. Ini moti tatumwa basa. Kana ngozi ichiuya, haitsvage Chinamasa. Kana ngozi ichiuya, mudikani, haitsvage Chris Mutsvangwa. Inouya kumba kwenyu. Ndiwo kazvipara iwe. Takafirwa nevanhu mumaziso takatarisa, tichinamata kuti, "Jehovha, pindirai, vana vedu kava vari kudai." Uri mwana womunhu wakabva mumba muna mai nababa iwe, wadirei kushandiswa mabasa akaora, kuparira generation yekumhuri kwenyu ngozi? Svinurai, vana veZimbabwe. Kubva rini muchipromiswa zvisingaitiki? Zvingani mabasa makapromiswa? Kwandinobva muna 2008 vakapromiswa mastands edzimba maRusape. Swan soon after election, "Tiri kukupai mastands." Election yasvika, kana akawana stand yekuvaka chirugu chehuku hapana. Vongoti huhuhu nemusangano. Kana next year vadzoka, vanouya neimwe topic. Hapana kana anobvunzwawo kusimudza ruoko kuti, "Ko zvamakamboti zvakati?" Svinura, mwana weZimbabwe. Youth, takarwa chimurenga chechipiri, takapinda muindependence. Imimi ndima kurwa the third chimurenga. Tiri kuda new dispensation inobva kuchimurenga chechitatu chenyu, youth yeZimbabwe. Youth, svinura. Youth, irwa hondo, rwira nyika. Youth, ramba kushandiswa, ramba kuputiswa mbanje kuti uuraye vana hama dzako, ramba kunwiswa madrugs kuti ubehave wild. Ndarwadziwa nevana vangu muZimbabwe, vazukuru vangu. Ini ndakura ndakashandiswa nemusangano, saka ndiri kukuudza izvi. Kune vamwe varungu vakatochemawo neni vachienda, vachisiya nhaka nepfuma dzavo dzavakashanda, tichishandiswa neZANU PF iyi. Rambai, youth, rambai kushandiswa naMunangagwa. Hakuna kwazviri kuenda izvi. Nyika yaora. Chavari kuda kuprotecta nekudefenda zvavakaba, kuti varambe vachingodya kusvika vafa, vafire pathrone, imi muchiprotecta vana vavo. They have got already more than enough. Iwe unei? Unorova dundundu nembudzi mbiri, kuti nembudzi dzangu. What is that? Basa hauna, payslip haunamboiona. Ndine mwana akapedza degree paUZ, University of Zimbabwe, inopindwa nemadistinction, haana basa nanhasi. Ndine mwana akapedza teaching, anoti house girl muSouth Africa. Tiri kuendepi? What kind of a country is that? Tiri kuendepi? Muri kuendepi, youth? Isu ya almost done neage yangu. Ndiri kuenda kupi? Im no way. Ko imimi, what's the future? What's your destiny? Muri kuenda kupi nenyika yakadai? Svinurai, muzive pekuvhotera, ziyai pekuvhotera. Hatina kuti isusu Chamisa achatifadza, hatisati taziva zvaanazvo, asi takuda kumboonawo era yake, tomupawo mukana. Kana zvaramba pamberi, ngaapewo mumwe munhu chinzvimbo. Mazvita, vadikani. Nyaya yangu iri kuyouth chete. Youth, youth, ndimi munomobiliza vanhu, ndimi munoconvinsa vanhu, ndimi mune influence musociety kuti vanhu vazive pekuvhotera. Mazvita.